but pakuzonyepa kuti inini ndoda kuenda kuna Zigwe, inini ndine information ndoda kuenda kuna Zigwe ndopamakatadza. Ndikati dei ndaida kuenda kuna Zigwe, relationship iyi haina kutanga ndaroorwa. I had 1 year yekudanana nemi. Ndikadaenda kuenda kudhara. Dei zviri zviri kuda kuitika. Ndikati ndakauya ndichida help, but tisingi pakutsvaga help pacho ndatozowana more problems. Ndikatorodza in front of everyone. Ndikati Pastor, you are a liar. Ndikati I didn't. Pafoni. Yes, you did well. Zigwe is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zigwe $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. Journalist. Ladies and gentlemen, I'm sure all of you know because I'm not a fan of leaked audios, leaked videos, my leaked information. I'm a pastor and I'm more concerned about what they teach, issues to do with doctrine, issues to do with the word of God. So I'm not part of some church menu. Those are the things that I would love to look at and dissect. So not to rightly divide the word of truth there or not. But over the few weeks, there's been a lot of audios that were released anichekuita na Apostle T.F. Chiwenga and the estranged or divorced wife wao anenge achinzi Vanessa, and I didn't even look at them until today after someone told me that, do you know that your name is mentioned in those audios? And I'm like, mastangu ari kubuda nepapi. And that explains why Apostle T.F. Chiwenga always undermines or looks down upon me or sarcastically mock me whenever he finds the chance to do so. There's no reason for you to say you want to invite me to discuss the Sabbath with Zigwe. Who is Zigwe now? We can't do that. Maybe he thought it was in Japina marriage mao and she publish and what, which I never did. No one contacted me from marriage yao. The wife didn't contact me. But if she thinks that I am a worthy voice, I am a platform that she could share her story without fear, what, I invite her to come. But what I want you to do right now is I want you to listen to this audio. I will repost more and more of these audios which were already shared. Since I've got a greater platform with a greater audience, I think it might be worth it to share it to 1 or 2 people. Monduza, what you think about this? The allegations that are mentioned in the audios, do you think they are consistent with the character of a man of God? And do you think also my debater yanga chitika, it was a diversion tactic yekuti vanhu tikanganwe kuti there is trouble in his own bedroom, in his own cockpit, cocktail, closet, whatever the case? Maybe a diversion tactic. I'm not sure. I don't know. But since these are allegations, I also put forward and invite to Apostle T.F. Chiwenga that if you want to address these issues, I'm available. He can contact me and then podcast chance to clear what he thinks about himself. I am a skeletons in a closet, and I think they are being closeted at a party, and then we come to find out this is the apostle that we all have been following. Watch the video and you tell me what you think about it. Upenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge Zigo tichakudanai kumabiko I could not even talk to my parents, to my relatives. Ndapo phone one yangaingori ne number dzake chete. Nevasina basa vepo. Ndikanzi kana warorwa ndakavhurirwa ndinosaunzani kana warorwa hama dzako adzisira hama dzako chaidzo dzava vanhu vangu. Vana vakana vachakuda zviri serious vachakutsvaga, they will look for you through me. That's slavery. Kayangwatove mujeri, kutove mujeri, because even ahuna kuita, apana kuitwa chinhu chakanaka from the beginning. Zvokuti vavanze kuti murume wako ndi Philip, iye ari iye Chiwenga, it was wrong, very wrong. Ungade wakaita protocols ukaenda kumusha kwavo wakanoita zvese nanatete, you understand? Ungade wakatoenda kumusha kwavo wakanoita zvese nanatete, wakanoperekwa
It's we just thought when you saw it pa Revelation gathering, we just thought kuti wakanoperekwa. Aiwa, perekwa kudani. Hapana, sezvo. Saka ndopakataurawo pastor rengu izvo zvangu zvikatorwa ndikaendeswa kumba kwedu ndisina kana chinhu. I think 2 days before Revelation gathering ndopambaudzwa baba vangu kuti akarohwa nachiwenga. Mukachasa kumba kwedu hakuna kana munhu wana akauya. Kwakazouya munin'ina wangu. Baba vangu could not process the news. Kuti zvakanga zvaitika. Ndobva kwatonzi tsiko yakuzoripa ndobva vatenda. I think vakaenda $900. Baba vangu vakatoiramba hama dzavo maVitori munoziva mudamari. Ndinozviziva inanga ndiri muVitori ndiri muVitori. That's why. Nazwa muchidaro munoyakuziva hama dzenyu ndinodziziva. Hama dzikatoti mari ngaiuye. Baba vangu vakati no, mari yekuita sei nayo. Vakatoti vanhu vauya zvavo ndobva vatozongotambira $900 yacho yekuti tiri kuripa chakanyepa. Saka ndokubva saka wangodzwa 2 days before. I think it was 2 days before imba yachibvazoya a day before. Ndobva that's my little sister. Mai yangu vakatonzi vauye kana tete. Mama vangu vakati hapana kana hanzvadzi yangu ichauya because we have to process the news first. Kuti ndo zvakaitika. Takabirwa mwana isusu. Saka tofanira kutanga tatombozviprocessa toona kuti hazvigamuchira kusvika papi. For the meantime kungotiwo uya asazofile kunge tamurasa munin'ina wake is coming. Ndobva vatoti kune munin'ina wangu should give a speech. Akati I can't give a speech. I'm here for my sister. Ndiye watangouya kuti azive kuti no, we still love her. But zvokuti ndipe speech handisati mood kwanisa yekupa speech. Bamukuru vacho vakatoti vapostori vakatoti maini zvanzi maini vakangwarisa. Ndobva ndatoti amen. Saka tadzoserwa kumba kwedu inini ndichinosvika baba vangu ndakasvika variko. Ndakasvika vasiku. Ukusina bag. Ndiri nini hembe dzandandakadza ndakarara ndakapfeka nependi zvese ndizvozvo. Ende musi wacho iwoyo ndobva ndangogeza uchitongopfeka hembe dzaungokapfekedzwa. Ndobva ndasvika kumba mai yangu vachindoona she cried. Mai yangu vachindoona vakachema. Vakati what? Uri kubva kupi kwokuti unouya hauna kana kapesuwo zvako kekuti unoisa chituka. Wakaisa passport ndakazorequesta passport yangu inini. Ndikati pazvinhu zvese mungatore zvinhu zvese because vakatozofonera apostle kuti mukadzi wenyu ari kunetsa kono ari kuti uenda bhegi ndokwandiri kuenda. Ndopa akazofona panana pastor rengu bedroom mangu pachitotaura zvazvina pastor rengu anzi ndakatizongomoti bendivaudza apostle ndikataura muna kutadza but pakuzonyepa kuti inini ndinoda kuenda kuna Zigwe, inini ndine information ndandoda kuenda kuna Zigwe ndopamakatadza. Ndikati dei ndaida kuenda kuna Zigwe relationship iyi haina kutanga ndaroorwa. I had 1 year yekudanana nemi. Ndikadaenda kuenda kudhara. Dei zviri izvi zviri kuda kuitika. Ndikati ndakauya ndichida help but tisinge pakutsvaga help pacho ndatozowana more problems. Ndikatomuudza in front of everyone ndikati pastor rengu you are a liar. Ndikati I didn't. Pafoni. Yes, you did well. Bishop Mausa neelders vakabata miromo yavo. You are a liar. Ndikati izvauseit ndikati zvimwe zvese zvamataura hapana chandaramba ndozvandakauya zvituro ndikakuudzai. Ndikati nezvimwe zviri kutosefewa kuti zvisataurike nekuti pane vanhu varipo bhozi zvinonyadzisa asi handizvirambe. Ndakauya ndikakuudzai zvikanzi nyaya dzekunyepa ndikati hapana nyaya yekunyepa because dai dzanga dziri nyaya dzekunyepa mese mamusingavhunduki. Ndikati nyaya idzi ndedzechokwadi. Ndikati asi nhema dzamataura ndedzekuti ndine information iri mubhegi mangu inini. Ndikati bhegi iroro mangu ritoriwo mara ndine information iri mufoni mangu. Ndikati mukanyepa kuti ndakati ndakavenga shani mukanyepa kuti ndine information yandoda kuenda kunopa Zingo. Ndikati dei ndaishandana naZigwe ndingaita zvokuti ndoda kuenda kunomupa. Ndikadai ndakatomupa zvendichiripo. Ndikadai ndakamupa ndichiripo. Ndikati rwendo urwu ndandichiruziva here kuti ndichaita rwendo urwu kana kuti rwangoeri kana rwanyuka nangodzingwa. Ndobva foni yakatiwa zvikadza wataurisa ungaudze mufundisi kuti anonyepa. Ndikati kana anyepa ndinozitaura. Ndikati tichatomudza kuti anyepa
ndobva ndaenda kumba. Ndopandakasvika mai yangu akachema, vana mekembo vanga vatonyorerwa tsamba yekuti vaudzei kuti mukadzi mwana wavo agarikike nake, anoshupa, haterere, hagoni kutsvaira mumba. Mai yangu akati, imi zvamuri kutaura zvese izvi, imi handikurambire, hatisati takagara naVhanesa semukadzizvo, takagara naVhanesa semwana. Yes. Zvikadzi saka zvokutsvaira mumba isusu panapa ndiyaitotsvaira pamba panapa, asi hatizozivi kuti kumba kwenyu kana anga achiita usimbo hwokutadza kutsvaira mumba hatingamurevereri, isusu tiri kutozvigamuchira. But ndozvamuri kureva here kuti ndonyaya mungamudzingire kumba kwenyu kuti dzokera umba kwavo unodzidzwa kutsvaira. Zvanzi ndingautange kumuti bata mutsvairo ugotsvaira, anatete vake mavajamba sei? Denge rinyaya yekutsvaira ka mamusingauye naye kumba kwangu, mune ndakakuna natete vake nini kutouya naye kwandiri ma20 disrespecta zvakare. Ndobva zvabva zvatonzi isusu tambotumwawo wati mama wangu akatoti hazvishota zvinoti maita sei matumwa. Baba vangu ndobva vabva vatotifonera mama vakati nasida kuzodzwa nyaya yakubva kwauri. Tell those people I want to see them tomorrow. Ndokutobva kubasa vandiudze zvavari kutaura, hatisati takambonzwa zvinhu zvakaita seizvozvo. Ndobva vanhu avafonerwa vauya futi mangwana, ndidhimva vauya naikembo navaejeremaya vauya, ndobva vataura nyaya dzavo. Vapedza baba vangu akaseka vakati munoziva nonzi madhirama ndoamuri kuita chaivo chaivo. There is more to it. Zvikanzi saka kusagona kutsvaira kwake mumba ndokwaita kuti mwana auye asina kana bhegi zvaro. Zvikanzi uyu Vanessa uyu angati umborione foni yake ari kuuya panapa achinzi haana foni. Ndotanga kumutsvagira foni kuti wani ndokusagona kutsvaira mumba here kwaita kuti auye asina foni. Foni nekutsvaira mumba zviri kupinda papa. Saka baba vangu ine pandakangozvinzwa takarohwa nachivenga, hanzi ndakatochema ndoti nei Mwari, like what happened? Chatakamutadzirawo Vanessa chekuti pavarume vese vaigona kusangana navo unosanganawo nemunhu akaita seuyu, takatoshambidzwa chipagara pamba asina marriage. Ndobva baba vangu vatoti saka ine now not talk nemimi because mimi muri kungotumwa nabosi yenyu. This is an organization. I will talk nabosi yenyu muudze kuti ndichamutsvaga. Ndobva vaenda baba vangu ndopa vakanyorera Elder Jeremiah message. Vakati nyaya dzekuti Vanessa agona kutsvaira mumba hadzisi nyaya dzekuti munoyamba kwangu kuzondiudza inini. Nyaya muri kufanira kutanga kutaura idhisiti yamakauya mukaita musi 16 December. Makatiudzira mukomana anonzi Philip. Akandiuchira inini achiti ndiye mukwasha wangu. Ndikatouchira bheki ndichiti muhongu ndirati zvara vake. Zvimwe zvese zvamakuita izvi vangova dhirama. Chekutanga tifanira kudzokera pabhesisi yekuti makatibira mwana, totangira from there. Saka inini I am happy Vanessa adzoka kumba kwavo. Do the rightful thing. Kana mazoda kuita anything, we have to conclude this matter. But conclusion hunge vamire vachiwenga vauya vogara pasi togara tese totaurana toiconclude hapana marriage apa. Inini sababa wake ndacertify kuti marriage hapana ende hapana kwachaenda. Ndobva ava vabva vati it's okay, ndobva vachiwenda. Saka inini ndakabva ndatotengerwawo foni zvisho. Handinotengerwa foni. Mangwana acho ndopakabva pauya mabhegi angu ese achibva kuSouth. Ese hembe dzangu dzese ndobva dzadzoka. Saka dzadzoka hembe dzangu paya ndobva pauya nefoni nyowani yangu vanga vatotora boss days too, I think getting into it nekufonera shamwari dzangu kubvunza kuti Vanessa ikudza nezvei, you know, because there was musikana uri kuGermany. Saka ndobva ndatongotora foni yaya nenge nefoni namba dzake, anga akaseva namba dzake. Kana tongomumeseji ndakati abubasha makadini, kuti inini dhirama ramakanditira paairport handinokufara nazvo. Vanhu vanorambana zvakanaka. Zvokuti unondidedzera vanhu vondiita kunge handina kukwana. Ndogara unovaudza kuti Vanessa ane kaabnormality, ndozvaitaura pese paitwa musangano. Eti Vanessa ane kaabnormality kanako kuti kwana mental hana, ndozvaivaudza. Pane munhu angakwane here achiurirwa? Pane munhu angakwana uchiona zvese izvozvo iwe aya. Ndikati vati baba shamene nezvozvo zvinotondirwadza.
ndobva atongonditano it's okay watasvati mbatanga undituka ndosaka ndakakubaisa jekiseni redhepo ndaitozviziva ndandisingadi mwana newe miscarriage kana iri miscarriage wakaita paya kwandiri it was good riddance ndakagara ndazviona kuti iwewe hausitombori mukadzi wangu zvamuchose wati ndobva andituka uva ndangosiyana unazvo ndikatotingo ngetisiyane nazvo ndobva ndatozobva kumba bhozi kumba kwedu kukadonga kumba kwangu kubohwa kuti like you meet vanhu wakapedzisira kuzivana navo wamene 5 years ago they just know you were in Germany and then the next day they know you're married so they're asking so how was the marriage kuti ukarohwa manje watodzoka kumba I couldn't sustain that so yes. ndatomboenda kumusha chaiko ndobva atozondifonera ndiri kumusha ndina gogo wangu akutoti ndakumborotaura nagogo ndikati it's okay ngataura navo ndakutotaura nagogo mukadzi wangu ndichiri kumuda but atezvara vangu inini ndovasingandide bcause atezvara vangu havasi kunditritsa zvakanaka vakati uri kuda kuti watezvara ari kupinda papi kuomberere ndobvataiwa gogo inini kana ndiri mukosha ndakakanganisa saka ndakaita zvokuti ndakadzosa mukadzi kumba kwavo ndaifanira kuti denda netsana naye ndakaendesa kwaatete ivo kavati zvavaifanira kungokorektawo voendesa mukadzi wangu kwaatete kana kumuunza ikoko nekuti kozvino tsamba yavakandinyorera yakandirwadza vatotata vakati zvekuti mwakanyora matsamba dzinorwadza izvi mwanje nekinazvo ini ndatofara kuti uri kukuda uri kuda mukadzi wako but kana uri kuda mukadzi wako ita zvinhu zviri right zvamakaita izvi madhirama pachivanhu chedu chaicho hazviiti because marriage yagara itori spiritual zvekuti wakaudza vanhu vadini you should correct that even uri kufunga kuti wakazotuma vanhu vakauya kuzoripa vanhu vekuchechi mwana uyu kuti anzi anyatsopinda mumusha menyu iwewe futi kuti unzi wapinda mumusha medu hausati wauchira atezvara usati wataura navo saka marriage chaiyo kuti ndikunyepera kuti pane marriage hapana pane drama saka wokukorekta izvi tazveudzwa okay uye kunomeke sure waona atezvara mauchirana makumbirana regero madindo vangoti it's okay ndinongotondiseza nesa kufanira kudzokera kuchikoro izvi zvemadhirama izvi I hope you have learned your lesson. Hapana, anchada kuti udzokere ikoko. Ndobva nerutero. Ndibaba. Ndobva vatotanga vaitondibatisa mari. Vachiti mwana wangu iko zvino handina mari. But like every week pandinchidzoka. Ndichakupa mari, ndichakupa $500. Kuti mari yako yetiketi ichise ikwana, I think in 2 weeks nenda ichise. Then they raise. And then mari yako yerent. But for the meantime uri kuti unosvikira kumba kweshamwari yako uko ungatomsvikira uchitrai kugadzirisa zvinhu ndobva ndatoti it's okay ndobva ndipa $500 lokutanga ndobva yafona ndobva nditi mweya mutsvene ari kundodza kuti baba vari wewe vari kuda kuparadza marriage yangu ndobva ati saka nekuti mweya mutsvene atondiudza ndozvaita kuti ndifone kuti marriage is a beautiful hakuna chinhu chinofanira kudhistroya mwari akatotaura kuti chindasunga pano pasi chisasungurwa nemunhu saka mweya ndiudza kuti zvoni iwewe ndiwe une simba rekuti marriage iite work ibva kumba uye kuno mukadzi wangu ndokutengera air ticket uye kuSouth Africa kusouth ini ndobva ndatoti murume wangu zvaataura izvi zvakanaka regai ndisasei ndiite izvozvo ndobva ndaita makuhwa ndikaudza mama vangu saka ndaudza mama vabva vaudza dedi angasiri makuhwa you were right yes ndobva ndandakadzidziswa kana tandeti kuti hakuna munhu anotaurwa anything saka unongozvitopinda kuti ndatoita makuhwa plus imanipulation ndomweya uri munhingiri mujrm wokuti vanhu vakamanipulata to the extent yokuti chero munhu akaona chakaipa anotonzi kusachitauri voramba vakanyarara. That's evil and wickedness. Mweya mutsvene wekupi, Mwari wekupi anotendera zvakadaro? Hakuna
ndatongoti kuna ndatongoti kuna mama ndozvaataura mama mbotaura nadhidhi svika nadhidhi isusu kuti titaure nemunhu ari murudo uyu atingamugoni iwe uchingotora pasipoti yake chete bcause anotravhela kupi asina pasipoti mboyavigwa apa shasha yanga yafona nezuro manheru acho ndobva ndataura naye akatuma Ralph Jeremiah network yainetsa akati ndanomba foni yako nditaure naye ndobva taura neni akati mukadzi wangu akatikumbira kutaura namai vangu akati mama mukadzi wangu auye chimhoma wakangoti aiwa zvakanaka regai vagadzirire vauye saka vachasvika sei kuairport tonza neozotiwa naRalph mwana wamai Jeremiah tonzewo zvakanaka mama vari kuzava kuti passport yaviga ngakubva tiketi ratotengwa ndikatotumirwa ndikatofara mabhegi acho agara kubva paakadzoka baba vangu akanditi hapana kana dhumbu 1 raunofanira kupfeka pahembe dzadzoka idzi tinotodzipisa indi ndaitoramba baba vangu aiti tinotodzipisa starting a wardrobe from new saka vachiti for the meantime pfeka hembe dzani dzemunin'ina wako bcause nemunin'ina wangu taiita more like akopfekerana then pavaingowana mari vaitongondipobva nditi ndekuti unotenga chihembe saka ndobva Ralph auya mangwana aya ini kutsvaga passport ndingaiwana kuti passport ndikatochema mama ndavafonera vaenda kubasa ndisi kuona passport yangu ndingamatyasotsvaga zvakanaka ndikati ndatsvaga pese passport handisi kuiona Ralph yauya ndikati handina passport Ralph ndobva tongonditi ndobva ndati saka rege ndaura nababa shami ndobva ndakazotaura nababa shami ndikati baba shami passport handina handisi kutomboiona nezuro ndatofunga kuti iri padhuze saka handichatokwanisi kuenda ndobva ngonditi it's okay ndobva zontsendera message kumanheru akati baba vako iwewe is very smart ndikati is very smart why do you say so zvikanzi asongofunga kuti ndaichida kudzokerana newe ndada kuti uye panapa tobva taita uite confession waita confession iwe tobva tenda live ndoudza vanhu vangu kuti handichada mukadzi but ini watadza kuuya ndiri kungoita announcement yangu ndiko mangwana acho pazoiswa uye kuti padoitwa special announcement ndikati what ndobva ndatofanira baba vangu ndikati dedzi maita henyu ndikati minyerunondo ndichatongoenda uku nokupusa ndikati ndonoitiswa zvinhu zvisizvo ndobva tonyora kuti special announcement ndobva ndatofunirwa nenhu vese vaizvizivana vaikemba vakati kuti don't worry it's okay it's a phase zvakatonaka zvikasire kupera just now vakatongoti pakanaka tizoona special announcement yayanzi postponed tikangotiwo amen ndobva azondifonera after a week ndobva azoti mukadzi wangu unoziva kuti satani chaiche unoyazomuziva ende anobva tanga kuvhura magwaro 1 million ndikanzi mukadzi wangu satani chaiye ndiye akatoshanda paya satani ndiye dai pasina satani marriage pamberi pamwari chinjiri sacred hachimbofe chakanzi chabrekwa neanything even makuhwa usaita kuna pasta ere ngwaya breaking marriage gore rauchahura ndogore raunobreka marriage yako pasina izvorozvo kuna mwari ndiwo mukadzi wangu I cannot do anything saka huya titongoregererana tidi ndikati baba shami ini nebaba vangu izvizvi vari kuuya weekend inoi vari kutoda kuti tichienda kuchikoro zvokutoti pavari kutoya patako vatoti tubva tenda muHarare tinotsvagana maairline ipakonga tinge tisechasecha kuti airline yoda kuenda nayo ngeipi saka totoenda even teda kushandisa travel guru totoenda paholong chain apo tonotomubhadhara kuti ndiende anytime this week ndidzokere kuchikoro akati mukadzi wangu usamboteerere mweya mutsvene akatimbudza nezuro manheru kuti you should go against the forces of your darkness, the forces of your father. Uye baba vako vatogarwa nemweya wetsvina uye kumba kwako ndobva ndatonyorera baba vangu message ndikati daddy ndinonyara nanhasi ndikati daddy marriage is a beautiful thing just like you have with my mother
inini my marriage yange ichingorwiswa nasitambara glad my husband ari kuzviona and it's a true creature of God. Saka inini zvechikoro hangu kana mada kutambisa mari yenyu tinogona kuenda kwatiri kufunga kuti toda kuenda tikanobhadhara, but I won't board that flight. Instead ndinotozogumira muzera ndodzokera kumurumongo. Ndoda kuseva mari yenyu. Inini I can't do this anymore. Ndakudzokerana nemurumongo. Murumongo akafona akati Vanessa rudo takarwona tinoruziva. Hapana rudo. Zvinzi time yaungori nesu iyoyi dai panga pane rudo chairo chairo. Aigona kutokufonera kuti mukadzi wangu enda unotengawo dringi rinotapira maoke zvinzi mazowe orange crush chaicho. Ndakambokutumira kana senti. Zvanzi musoro wako tichiturukisa kuti wadye zvanzi munhu ane mukadzi ari kwatezvara. Zvanzi kana shuga kana souti yemukadzi wake kuti yedu isusu. Zvanzi hakuna marriage yakadaro. Zvanzi hakutomborima. Uda kutorasa like an opportunity yakatokunakira. Ndakati akana dedi wataura kuti habuda kubvongo nditi it's okay. Taura namai yako. Mama wakatoti hapana, mama wakati hapana kwaunoenda yeshe. Ndikati mama this time hamukwanisi kuwandisa passport yangu. Nekuti mukawandisa mari yandinayo inini ndikuenda kunotoresa images dzepassport. Ndikuenda kumurume wangu. Tikatonetsana mama wakati hapana. Kwauno hazvina blessing izvi zvamuri kuita. Hazvina mwoyo. Zvakatotanga zvisina mwari mukati. Exactly. Hazvina. Paunotoenda kuti murume upouya Philip iye ari talent. Hamuoni kuti pane pato zvatotanga nokuto foundation yacho ndirombo. Zvina mama saka hapana kana ari kukuda ngaadye tsamba yakanyorwa nababa wako yasati apindura. Zvinhu izvi zvinoda kutogadzirika zvakanaka kana ari kuda zveshumireji. Ndikamuudza ndikati ndozvataura mama kuti tsamba yamakanyorwa kuti mimi muite kuti muuye mugona kuunza kana mukoma wenyu. Ndataura namama, mama wakati kana mukoma wenyu anouya zvanzi aiwa kana waroorwa unoteerera kumurume kwechaiva kwawakaberekwa. Zvikutotaura mai ako havazivi culture. Ndikabva ndati alright ndatouya kuzotorwa nandikonongwira. Musi wacho tikatoita drama kumba mai yangu achiti hapana zvona mai yangu effective kuti ndakakuzvara iyo ndeyakutotodzosaende kouda kuenda hapana kwauri kuenda. Ndikati mama kana ndikati nei mama ndikaenda kanei mama ndikasara panapo madestroya marriage yangu kumberi uko tichaita sei. Ndechingoti ndikafuna indoti ndimadestroya marriage yangu. Ndobva mama vaudza dhedhi vakati musiye nenharo dzake dzekwachiwenga idzi. Zvikanzi haasi kuziva kuti ari kungoitiswa. Musiya. Ndobva ndatozobva kumba ndokuenda ndakatora ndinadhekoni mugwira ndokudzokera kumba kwacho. Ndobva ndasvika ndikanzi tisati taita anything mukadzi wangu. We need to record a video. Tichitaura will be asking you about makuhwa wakaita iwe uchitenda zveshuwa kuti makuhwa wakamaita. Tokumbirana ruregerero pamberi pekamera inini newe tobva takontinue. Ndobva ndatitsokeya kana zvizvo zvichachivita marriage yangu titi makamera tikatomati gaga apa tikatogara mustudio muya wototaura wakaudza titishame kuti chii. Tikataiwa ndinakuudza titishame ndikabva pasi. Titishamiwo vakazogongwa vakaita sei pavakanzwa but pavakanzwa ndakakonfema kuti zveshuwa zvavanzwa vanga zviri zvechokwadi. Obva nditi saka waita makuhwa kaiwe ndobva ndati zveshuwa ndakaita makuhwa murume wangu I'm really sorry. Wati chii obva ati alright chii zvanzi pane mubvunzo ndoda kukubvunza iwewe wandanga chingogara chingozvinetsa unombobvira wakandihurira here. Wototi aiwa murume wangu andambobvira ndakakuhurira. Okay. Ndambobvira ndakakuhurira chiwo ndakuti it's not okay. No evidence kayananga akuda kuti evidence because he has those videos zveshuwa. But hauna mboura. You were confessing. I was. Hakuna mukadzi anorambirwa makuhwa. Kana ndaita makuhwa ende makuhwa achona aseinhema. Ndezvandaona. Saka ndobva tatoita vigorere tapedza bva tatopfugama tikatonamata tese ndikatoti murume wangu hazvina basa like it's okay. Ndobva tatodzokerana paya unosvika uchitestwa unotestwa HIV AIDS ugotestwa une nhumbu here ugotestwa syphilis uye infection zvese anenge
ainge ane makitsi acho ese kuti sindinangoti kana zvizvo zvichasevha marriage yangu, it's okay, bataita batapedza batagara tese paya tagara tese. Iye chandakazodiscover aitsvaga a real reason yekuti achinyatsonzi aramba nyasha Vanessa. kupenga hakuridzirwe bhero, membero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanai kumabiko.